Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekubvisa kushushikana pabasa uye nzira dzinokubatsira kushanda zvakanaka uye kunzwa wakasununguka pabasa. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, kushanda kunogona kuunza kushushikana kukuru, kuneta mupfungwa uye kunoderedza productivity. Unonzwa kusagadzikana uye kuda zororo. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kubvisa kushushikana pabasa uye kunzwa wakasununguka. Nzira yekutanga ndeyekugadzira time management plan. Izvi zvinobatsira kuronga mabasa uye kudzivirira kusagadzikana. Nzira yechipiri ndeyekutora short breaks nguva nenguva. Izvi zvinodzorera simba uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechitatu ndeyekudzidza kutaura zvakanaka nezvaunogona uye zvausingakwanisi. Izvi zvinobatsira kuderedza pressure uye stress. Nzira yechina ndeyekuita exercise kana stretching mushure mechinguva chakareba chekushanda. Izvi zvinowedzera energy uye kunyaradza muviri. Nzira yechishanu ndeyekugovera nguva yekuzorora nemhuri. Zvinokubatsira kudzorera balance pakati pebasa neupenyu hwako. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kubvisa kushushikana pabasa uye kunzwa wakasununguka. Gara wakasimba, bata mwoyo uye unzwe rugare pabasa rako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzese. Gara wakasimba uye rangarira kubvisa kushushikana pabasa kunowedzera productivity uye mufaro muupenyu hwako.